maisha basa sekretari baba wataura kuti ndikuda pfuma kuposha ukaparashakani nokudii hapana zvandikwanisa kutaura ndikwasautarazve kubvumirana nawo kana kusabvumirana nawo kana kuti chizvozvo handizvozvo naita kana kutaura baba ipfuma ipi yamuri kuda kuna mkuwasha wenyu? Ndikuda mukoro umasungiwa mombe yamai machira mombe yodanga hapana ana chaakabvisana chimwe chete vari vese here zvine mudzimai wacho aiwa akangomusiya akangomusiya vakaita mhuri yakakura sei vane mwana 1 vane nguva yakareba sevarambani tingaite makore mangani anzatakurambana saka imwe ndakabva ndaenda kumba mushomo kushaya chikafu mumangu indirana mabere pesa saka taingogara tiri tu ndopana sunga vanozogera kumba kwabere ndanogara ndiri kokumba adzoka kubva kujeri mumwe anozokwanisa kunge akanditeera vabereki vangu ndopo vakazotora amai vakatora mwana wanzodzi yavo ndokwati iwe shuwa uperekedze uyu kumurume wake apo murume wako akanga atomhurira vamwe vakadzi 2 kumashure kwasana nditevera vabereki vazondituma mberi kumba kwake uye akatanga kuti andikwanise kumutora uchigara naye akanesungisa ini kumusungisa kwaita vanhu vakukuziva nokuti yaenda muzvibira ukabva wake nasina mitungu ndopana angodara uchikuona nhasi mwana ane 22 years ndakabva kumba kwamurume uyu mwana ane 9 months ndozvi mwana ane 22 years kubva kwabereki wake saka mu22 years hapana kana tsvagira ikuno kana chaakaunza hapana kana 1 mwana ndichakate mwana wabereki wangu Mkuwasha panongodiwa pfuma yataurwa naatezvara wako wainzwa anzi panodiwa mombe yemasungiro mombe yemumara mwana idanga handiti nemombe yeumai dzoita mombe ngani 3 ndodziri kudiwa nembudzi 4 nemachira negumbezi chete pfuma yavo unofanira kuti ubhara pfuma iyo uzunzwika amai machira muda kuti mutengerwe nemukuwasha yenyu muda machira akaita semamitazi mangani 20 meters dzerudzi sekretari nyorai 20 meters dzejira hanzi ngaangotenga chero mwoyo wangu ufare chero nokuti makore achawanda mari yekusonesa mari yekusonesa $40 kubaba gumbezi renyu muda mari yekutsitsa gumbezi muchapiwa 30 nyorai 30 yegumbezi yekutsitsa gumbezi rababa nemari yavo yedare yavakwirisa vanofanira kudzorerwa imari manyari nemari yavo yavakakwirisa vanofanira kuti vadzorerwe iwewe wanzwa zvataura dzimai vako hanzi ini handinabva tamboramba naizvo kuenda kwaakaita kujira achizodzoka akazengana nevamwe vakadzi asi ini murume wangu daimuda ndakatomboedza kutombomuteera asi iye ndiye anga asada nezvavo unoti kuti vari kutondinyeepera zvari kutaura ini ndabva kujeri ini ndakatozoenda kumba kwatezvora wangu ndakaonana naamai vakazorozvera amai avo kati vari kuzvigarira zvavo
Wanzwa vataura kuti nini ndakura mabhuku chida pamwe wachoda murume unoti kudii? Mazuva apera achangamira ndakatombovati ndatidzoke kumba. Aiwa ndatinoti kudii? Uchiri kuwada here kuti uchada? Nina madzimai angu ndoada. Uchiri kuwada? Ndoada. Zvino asi taka ndikadzokera naye unogona kuvatambira? Ndovatambira. Amai, azi nemurume wenyu nini mukadzi wangu ndichiri kumuda. Changamire murume wangu achiri kundida. Ina ndisi kuramba kuti mari changu. Asi zvinoitwa pachivanhu iye anoziva kuti kana sokapena. Anaona kuti fight mutombo. Nini ndakangogara sizvezvizari nhamba yevana fight. Kana ndisingakanganisira kuenda. Mapedza handiwanzwa zvavataura hanzi chivanhu anochiziva uyu. Iwo kana uchiri kuda ita chivanhu chinodiwa. Kuita chivanhu chinodiwa nyaya yako inogona kufamba zvakanaka. Zvinonzwika? Asi zvanhasi pfuma iyoyo takupa masvondo mairi chete ndiwo atakupa patinenge tine dare redu musi wa21. Pane zvinhu zvandataura ndiuchatsvaga kuti ndichaya nezvipi uchikumbira kuti zvasara ndichaya nazvo musi wakati. Zvinonzwika? Pane zvandataura machira, gumbeze, mbudzi nemombe 3. Iwo ndiucha uchitaura kuti mambo ndaona izvi asi ndakumbira zvasara izvi ndichazvaya nazvo musi wakati. Zvinonzwika? Amai ndio chama kuti mkwasha wangu kunyibana ndinesa ndanto ndikula handikudza ndimira mkwasha ndinomuda zvishua asi zviito zvake mwana ndikagachira baba kuti kudhara uchitanga usina clinic ndiye seyamona mwana wenyu asi ndikambonano kana mari kusungira handina kuti munhu asingutsamu nasi akauya akashamba kwaatete vake mkwasha akataura kuti vabvunze vabana amai kuti ndokamombe kangu kadikidiki so kuti ndivape mari mwana wangu atitokakataurira ndikataiwa tazvinzo avangasipa ndikataiwa tazvinzo zvotobvunzwa anongoya nazvo zozodini tozitaurwa kuno kwasha akauye izvo zvakaenda nakuisa akati handikusaina ndozonzi ndadini ndabvuma mhosva saka inini yamaoko medu chiisiya yamaoko edu takuipedza wazvinzwa chiti patendo laze kuti tipa vanoona zvanoita vamwe vakwashavisa nguva chiyapanapa ngachibvisa mari kupano ati zvaravakwa tipatetotirikubva nosaina apa tozosangana musi wa21 kudari wakuene zvinhu azvana asida tendo laze kudzorera tezvaro zvakaita vamwe vakwasha kana une wauya nawe ngokudei pazvinotsvage mari kana yauinaye tipe pana wandaya naye changamira ndanguya ndega. Unogara kupi baba? Unogara pachimudeki. Wewe unogara kupi? Pamuroda. Unouya naye muno? Ndinoenda naye. Kana wanouya naye muno hamuna? Hapana. Kaponzwa dzimweni ndadzimba inyoro ndemedzi zvitorobho. Une mari shoma yaunayo timangovatambidza tiziva kuti hauna asi une shoma mari yaunayo. Tingovatambidza. Mari andaya naye changamira toya netsura. Chiitai kuti mari iyo $10 anozopiwa musi wachauya musi wa21. Chinde munosaina. Unozoita mari.